Christmas Day izoeleka lenzere kuti munhu wese anozoenda kundofara, munhu wese anoenda kundozorora vachakana vazoona mabasa Jesu Kristu. Muno munyika yeZimbabwe tiri kuti isu sevechidiki tinawo our own liberator akatiliberata kubva muudzvanyiriri hwemaBritish. Ari kuti Power Excellency akatora minda kubva kumaBritish akapa verudzi rwekanga rechitema. Your Excellency, munokodzera kuti tinge tichita zuva rekucherechedza kubarwa kwenyu munyika muno. Naizvozvo sevechidiki tiri kuti whichever ministry responsible ngaitibatsirewo kuti patosvika gore rinouya 2018 zuva iro rinenge ratova reserved for a public holiday. Hatitarisiri kutenga maelections zvakare egore ra2018 tisati tane zuva iro Excellency risati public holiday. Hariite public holiday zuva iro tataurazve zvinonzi pachishona otsi haarwirwi iri haarwirwi tatatatura. So next year pa21st February movement avo maministers ane chekuita nezuva iri kana musina kuita public holiday garai magara zvedu dzimba dzedu don't come here pa21st February movement celebration.